Mambo ekutanga chapter 10 vapa verse 1 kusvika pa 7. First Kings chapter 10 vapa verse 1 kusvika pa 7. Echipiri kubva kuna Mateo chapter 11 vapa verse 28 kusvika pa 30. Matthew 11 verse 28 kusvika pa 30. Jesu ibwe dino mambo kadzi weSheba akati anzwa nezvembiri yaSoromoni pamusoro pezita ratenzi akauya kuzomuedza nemibvinzo mikukutu akasvika Jerusarema navanhu vazhinji nengamera dzaitakura zvinonhuwirira nendarama zhinji zhinji namahwe anokosha. Zvino vakati vasvika kuna Soromoni, mambokadzi weSheba akamutaurira zvose zvaiva mumwoyo make. Soromoni akapindura mibvunzo yake yose. Hakuna chinhu chakanga chakavanda kuna mambo chakanga asingagoni kumududzira. Kuzoti mambokadzi weSheba aona uchenjeri hwose hwaSoromoni neimba yaakanga avaka nozvokudya zvaiva patafura yake nemipiro yokupisa yaipisa muimba yatenzi zvakamupedza simba. Akati kuna mambo, shoko randakanzwa ndiri kunyika yangu pamusoro pamabasa enyu ouchenjeri hwenyu zvakanga zviri zvechokwadi. Asi handina kutenda mashoko iwaya kusvikira ndauya ndikazvionera nameso angu. Asi onai, handina kuudzwa kunyangwe hafu zvazvo. Uchenjeri hwenyu nepfuma yenyu zvinokunda zvose zvandakanzwa. Tichaenda kuna Mateo chapter 11 verse 28 kusvika pa30. Joko raJesu. Uyai kwandiri iyemi mose makaneta makaremerwa nemitoro yenyu, ini ndichakuzorodzai. Takurai joko rangu pamitsipa yenyu. Dzidzai pandiri nokuti ini ndakapfava, ndinozvideredza pamirangariro yangu. Ipapo imi muchagona kuzorora muchiva norugare mumwoyo yenyu. Joko rangu rakanaka uye mutoro wangu wakareruka kutakura. Mazwi aMwari kuvana vaMwari panguva yaMwari. Amen. Oh!
mazwi ndoda kututsira pozve zvakare pana mabasa ewapostori kana kuti X pazviyerengo zvitaverenga tiri kuda kunyanyo ita senda zita ra Jesu riende pakati pezviro zvese ruponeso runotobva kwaari bedzi nokuti kunze kwake hakuna mumwe munhu akapiwa simba iri namwari ane zita rinogona kutiponesa ndi Jesu ari kutaurwa pano nhasi manheru ano tiri kuda vakunde vanga vari kuteerera chiverengo chichiverengwa pane paverengwa muri pano here sangano sangano riri pano here muri mwere mukatumo nyaya iri kudiwa namwari yatawira pano kana kuti yakavakirwa chidziro chino chiri pano ichi nevarume nevakadzi vanopinda pano nevabva kwese kwevabva nevaenzi regai ndindi pamusoro yemufundisi hove ndine urombo zvikuru ndaringa ndacharika ndazozwa ndiri pano mweya uri kuti pane murume uri kumashure kwangu wosina kukwazisa thank you mufundisi hove wakauya pasi pano ngazvizikanwe wakauya pasi pano isu tanga tisati taberekwa ba asi muzvinyorwa zvinoera zvinotitsanangurira uye nekufamba kwedu muupenyu nekushanda kwaanoita muupenyu hwewanhu zvotitaurira endi towa nechokwadi chekuziva kuti mambo wedu ari Jesu Kristo uchauya paari kuuya apa haasi kuuya kuenda kutaundi ba kana kuuya kuti vanhu vawedzere dzimba kana kuwedzera kana kusawedzera ari kuuya kuzotora chechi yake muri kuteerera zvakanaka pane vanhu here panapa ari kuuya kuzotora chechi yake chechi yake yaari kuuya kutora ndevanhu vachati manheru ano tashumaira pasondo rino rese iwo usamirira zvenext week kana kupera kwesondo zveshida unenge usipo paunongonzwa chete nenyaya iyoyo ichishumirwa iyi iwe ibva watomuka kupinda muareka yejesu nokuti paari kuuya ari kuda kubvisa zvese zviri kunetsa vanhu zvese zviri kunetsa nhasi vanhu vari kunetseka nekutsvaka kuti upenyu tingahubata sei hutinakire asi regai tikuudzei kuti hakuna une solusheni yeupenyu hwemunhu pane pasi rinei ane solusheni ndijesu chete watiri kushumira panaa now mukadzi wamazwa wekushepa waverengwa nemuverengi muzukuru wangu waiva ari mambo waitonga kunyika kwake muri mune here chechi garai pasi musanyengofamba-famba vana mai venyu vari kutarisa vanokanganwa kutarisa muparidzi wechiti mwana wangu ndoda kuona kugara kwake ingetwa nemasoja wanga asika hapana waimunanambira pakusvika pedyo naye wanga ari mambo mari waigara pamusoro pemagoridhe migodhi yaiweko kushepa wanotaura vamwe vanoti kuethiopia vamwe vanoti kunorth hayman hatinei nazvo izvi asi tinoda kuti titaure ngenyika yeshepa mudzimai uyu wenyika yeshepa mudzimai uyu akadaro ari mupalasi asi haana kugara zvakanaka upenyu hwanga hune chakashota waiwe aine mibvunzo yaaibvunza muupenyu hwake handisi kumutswa kuti wanga akaroorwa kana kuti wanga asina asi tangonzwa kuti ndimambokadzi weshepa chechi iri pano era ndopaanoronga mukadzi uyu
azwa nenyaya ya Solomon ku Jerusalem. Solomon mwana wa David. Solomon ana chimwe chaka kumbira. Mukoma solo pamberi pamwari tinomuzwa kuti ndi aive nevakadzi wakawanda. Hatinei nazvo izvi. Tiri kuda kuti titaure nenyaya yakakonzeresa. Nyaya yakakonzeresa ndekuti wakakumbira Mwari. Muri kuteerera here sangano? Mwari andidi chimwe chinhu. Iri mari inozoteera. Zviri zvimwe ngazvitevere. Ndichirara zvepamubhedha umwe chete. Panga kusina mubhedha baikoko. Vairara pasi apa. Vese vechiwaridza ruchanja rwavo. Zvino umwe waiwe nemararo. Waiwe nemararo. Zvakaita vamwe vanhu vedu. Wali panapa. Vane mararo. Mararo anoreva kuti ukarara musoro wakadai. Unozomuka mangwanani. Wakuri mwesaiti. Umobvunza kuti marara makaita sei. Hazvina oda. Munhu une mararo. Zvino arara wakatsikira mwana wake. Vakarara vese kudai. Wakatsikira mwana wake. Wobva afa. Mwana wemunhu wemunhu wemararo. Zvino uyu wobva aona kuti mwana wangu wafa. Muri kuteerera zvakanaka? Ndokutora mwana wake. Kwakuisa kune uyu wakarara mushe. Kwakutora wa uyu kuti auye pake apa. Uyu kwakumupa akafa. Vamuka mangwanani. Ndopaona kuti iwe ndipi mwana wangu kana watora mwana wangu wako ndeuyu. Zvikanzi aiwa wangu ndeupi. Ndowauraye mwana wako. Pakabuda hehehe ipapo. Mambo ndohwaanoti zvakanaka ndazvinzwa. Chitorai banga. Chitorai banga muchichekerana kuti uyu makumbo. Uyu kumusoro. Uyu nyakura yao yakati ekizekiri matonga. Matonga. Ngaritorwe banga. Zvikanzi namambo Solomon. Mwana hazi wako. Ndewe uyu ngekuti anga ari wako mapemberere waita apa. Hazvina musoro. Wakarongedza. Sangano riri panera. Ndozvandiri kuda chete chete manheru ano. Kuti urongedze mibvunzo yako. Mikukutu. Kwete kamubvunzo. Yese yaunofunga. Kuti zvandinetsa izvi. Ndashaya kuti ndozviita sei. Rongedza uye nayo kuna mambo Solomon. Ndosvika kuna mambo Solomon. Nemibvunzo mikukutu. Ndiri kumuona chekutanga. Ari kubvunza mambo Solomon. Kuti muri kundiona here. Ndapinda pachigaro. Zera rangu rinorendari. Handisati ndaona kana muchinda. Kana umwe chete ari kundipfimba. Ndakambopfimbwa ngeveku United Nations. Wakabva waora mwoyo. Asi zvese ndinazvo. Hapana chakafamba. Zviri kundinetsa izvi. Ndiri kunetseka. Mhuri yangu yekwangu. Mari ndinayo. Zvese ndinazvo. Asi baba wangu namai wangu. Vanogara vachipopoterana. Handisi kuzwa nyaya dziri kuuya nemakotsi ekwangu. Ari kuuya nenyaya dzababa wangu. Havasi kugara zvakanaka mumba. Ndina kana umwe chete usina kupindurwa namambo Solomon. Manheru ano mubvunzo unoti une dambudziko ripi rakunetsa. Inyaya ipi yakuremera? Rongedza manheru ano. Jesu anobva anaidzira. Achiti ndiri kuona vamwe vane mweya wakuzvisunga. Vamwe vane mabhegi eblack ekurongedza. Kuti ndikatukwa nemurume ndinobuda ndichienda. Vari kufunga kuti kutiza pamba ndiyo solution. Vamwe vanetswa nezviro zveupenyu. Wabasa hakuna. Chekudya hapana. Hama dzaita sedzandiramba. Zvino hazvina kundimirira zvakanaka. Asi izwai manheru ano. Ari pano mambo Solomon. Ari Jesu Kristo. Anotirongedzai matambudziko enyu ese.
nawo ndinoapindura ndinoapindura hapana chiri kusara chakadaro parivaivho rine yagadzirwa iyi wakamboenda kwaana aposto wakamboenda kwaaprofita wakaenda kwese ukapuwa mvura dzekuyuchika dzimwe dzikarara mugomo dzimwe dzikarara kuseri kwemba hapana chakabuda ba vamwe vakataurwa zvikatsi murume wako anoda kubikirwa mushonga kuti adzikame bikira murume mushonga wazotigarei ungaomubikire mushonga wekuti aite rize haana kuzogara pamba nhasi manheru ano nhasi manheru ano regera zvemanize murume waenda hama dzakunga dzisipo pana Jesu weNazareta ari pano kupa upenyu kana wauya kwaari hakusiyiwa kadaro uri hwese nemumvura nemumvura hapana paunotaura kuti ndafirwa Jesu akashayikwa hapana paunotaura kuti zvinhu zvanetsa Jesu akashayikwa He is going to be your provider kupfuura vanhu tinofanira kuregista tivhote asi uyai kuna Jesu ndokuti muwane runyararo rwakazara munyika medu muno hatina hondoba yepfuti dziri kuti hatina asi vanhu vari kufamba vachitaura wega hondo yetaanayo haisiri yepfuti ba handiyenato ihondo yemupfungwa ihondo iri kubaya mwoyo wemunhu ihondo iri kubaya mwoyo wemunhu wazhinji namba yevanhu vari kuzvisungirira munyika muno nyaya dzacho ngedzekuti ndashaya rubatsiro that's a war haipedzwi netambo yekuzvisungirira nhasi tinotaura dambudziko ripi zvaro ripi zvipi zvaro raunofunga zvakunetsa zvakuremera ndinokukoka kuti ari pano Jesu weNazareta uyu ndiye anopedza nhamo dzako unoona mumwe munhu anonzi akazwa akarwara here zvikatsi amuka akafa arara akasvimbirwa nemibvunzo mikukutu yashayiwa pindura woona umwe anorara akagara ane masofa akanaka ane mubhedha wakanaka but kuti aparare pamubhedha pacho hope adzui anombofamba akambomwa mvura echifunga kuti tsinouya akambozhamura wombodzoka chinchakonzeresa mibvunzo mikukutu yaita kuti nehope dzireke kuuya mibvunzo mikukutu ukafamba mutown kana mupi zvamo maunofamba mumarodhi pamarobots paya unotozoridza bhero kuti munhu asimuke afambe anotaura ndi hauzowatsuri futi rongedza mibvunzo mikukutu rongedza mibvunzo mikukutu vanhu vamwe vakati hatiendi kumusha kuna mai wemurume wanoroya havaendi kumusha vanotsakatira musouthlands muno vamwe uchitsakatingira muwaterfalls havaendi ba murume anoenda ega kochema musha vaenda ikoko twana hatikubvumirwe kuonwa mvura yekumusha tunozorwara ona dambudziko iri idambudziko ityo tikuri kumusha tine mitumbu michena yeshena yekufara tikuri ikoko twechidya mvura iyoyo twechityapwira mvura asi akaondozouya akakupise mwiri tikuri kupise mwiri sei tunogara mudhorobha
Tina Jesu. Tina Jesu. Jesu iye yukana kumusha. Kuchinzi kunoroiwa. Ndinoenda na Jesu wakakunda waroi. Pamchinji kwa. Wakakunda waroi Jesu. Hakuna mroi unomira pana Jesu. Mapisa ese wakapukanya. Echipada itzira Jesu achiti zvapera. Kutaura waroi kuti vapera. Kuruseva mudhorobha. Varoi hakuchina. Kwana Jesu nesimba rake. Achitsvaira nemutsvairo wenyasha. Kupawa sina nyasha kuti wagare zvakanaka. Tina Jesu. Uri kukoka. Uyai mese. Hazvina mhosva makaremerwa nemutoo upi. Hazvina mhosva zviri kunetsa. Mune makotsi nemakotsi. Maakufunga kuzviuraya. Maenda kuvaprofita. Maenda kwese kwamunofunga. Vamwe vakatora rwendo kuenda kwachihota. Vamwe vakatora rwendo kuenda kuchipinge. Vamwe vakatora rwendo kuenda kwamutoko. Kwete koonamata. Asi kutsvaka unomubatsira. Asi izwai. Vamwe vakabuda mumaredhiyo vachiti iko come and experience the power. Kutodaidzira. Asi takazozwa abva ikoko ari kutaura kuti pawa yandakazobva ndakatobva pamurume ndakapuwe nhumbu nemuprofiti wakandipa pawa. Mhosva uri kurwara manheru ano aya. Hazvina mhosva wakataurirwa kuti hauzofi wakadai. Vari kuna Jesu wanofa wadai. Ndokusiyana kwazvo. Awa anoti haufi wakavaka. Vari kuna Jesu wanofa wavaka. Haufi wakashanda. Haufi wakashanda. Vari kuna Jesu wanofa washanda. Haufi wakaroorwa. Hazvina mhosva makore angu akawanda sei. Ini ndakamira panapa. I am looking very young. Muri kundiona ndirika teenager handimuzvona. Rika tini. Ndakaroora ndakura. Ini pano baba wakudzai. Ndini nekamufana kari apa nemukadzi wangu uri apo uyu. Hapana chakambochinja. Nyasha. Uyu. Ako kanoti kakaseka unoti dai karapa kachidaro. Kusishora handina akona nyeperwa nevanhu hamumbozofi makadai panika nikwe nekoma kwakaita zvinhu kuomerana. Jesu ana chakamuomera kana one. Satani ndiye akatoomerwa nekuti haana vanhu vaachagara nawo nekuti izvozvi tiri kudestroya kingdom yake fair fair. Tiri kuipwanyira pasi. Vanhu vendinogara navo maraini tina ainandi handina ndombototaura naye ende vanondoona sekunga munhu pasina. Ichocho chinoita kuti uonekwe pasina ichi. Uya nacho manheru ano. Vanotanga ndiwo mangwani. Mangwani amika nae mainingi. Asi manga muri kuchechi makazwa saundi yanga iri apa. Yanga iri apa kutaura. Musati mambotaura mese. Imotobata kutobata pa muromo kuti ah. Nai. Ingawo zvakataurwa zviyandizvo. Muri kutenda zvakanaka. Akonzeresa. Akazviita pana Pirato naHerodhi. Iye Jesu. Akazviita. Jesu asvika pana Herodhi. Atanga kusvika kuna Pirato. Pirato akati aa ndikatonga nyai uyu mugaririre uyu. Ndekuti Pirato naHerodhi vanga vasikaonani. Asi Jesu paaenda kuna Herodhi. Herodhi unonzi wakafara kwazvo kuona Jesu. Manheru anofarira kuona Jesu. Wakafara kuona Jesu. Aigona kufarira doro kupfuura Jesu. Wakafara kuona Jesu.
haikona kufarira fotra nembanje kupura Jesu. Wakafara erute kuona Jesu. Amuona Jesu kudaro unotaiwa. Regaiti mtose futi kuna Pilato. Sokoro farati. Nekuti Jesu wapia pana Pilato. Wapia pana Herode. Mandu ne mandu. Waona Jesu unopua rudo wekuda vanu. Waona Jesu unopua rufaro. Newa iwe mandu yake. Hanzi awa vairia. Waka fawadanana. Nekuti zaiwe mandu ne mandu. Hallelujah. Waona Jesu cheti. Yes. Wakwana nesiroses. Yeah. Wajinji waka wana ma church. Church yangu I Methodist. Church yangu I Wisiri. Church yangu I Zayoja. Church yangu I FM. Church yangu I Zioni. Oh, oh, nimoto mtambira. Oh, oh, ah, ah. Atisi kutaura izozo. Tiri kutaura mambo mprisita mkuru we church. Jesu Kristu we Nazareth. Yari kutu uyai. Uyai mese mune mifunzo mikukutu. Uyai ni mifunzo yenyu. Aikona kuti vanhu vanozo nditi. Aa. Vanhu vanozo nditi. Iyeye anokuti zvakati. Ndiye Satan manji. Muwengi werugare rwevanhu. Kana tese takagara mukatu. Takashira Jesu Kristu. Iyo nzimbo ine muno buda mapepa kuti wanoda peace and stability endai ku Southland, endai ku Hopley, endai ku Waterfalls. Hakuchina wanotema wanu nema temo. Hakuchina wanopukanya dzimba dzevanhu. Hakuchina wanovenga vamwe. Vakuwe vavengani nekuti tana Jesu weboka iri neweboka iri. Matambira Jesu munokanganwa zvese zvemaita zvekusakwazisana munotanga kudanana mobva mazoti ah inge wani tiri wana wamwe chete nhamo yako inhamo yangu motanga kuchema nhamo dzenyu muri pamwe chete zvino unoona vanhu vakaonana nhasi uno vana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vakasikwa mufananidzo waMwari unozwa kuti uriwe kwaningi uriwe kwaningi paniko pane une munhu here vanhu ndeva Mwari avo ipurizo zvoto zviri kukonzeresa kuti hamusati matambira Jesu weNazareta. Rugare ruchanonoka kuuya kwemuri Jesu kudzoka musati mwazwa kunaka kwerugare munyika yenyu ngekuti muchiri mhandu nemhandu. Tauya na Jesu anobatanidza a nation. Ndiye chete anogona kuunza rugare muZimbabwe. Ndiye anounza rugare pasi pese. Ndiye anounza rugare nema industry esai. Ndiye anovhura nekuti une magoride. Ndiye une zvese. Jesu wetino paridza uyu hatisi kuparidza zvematongerwo enyika ba tiri kuparidza zviri kuaffecta vanhu tochipa mhinduro inoti ane mhinduro handi umwe munhu ba ndi Jesu weNazareta ndozve tiri kutaura izvi kana unoita zvobereka awa kana muroita zvomunamato takumurambidzeko muruporedze politics politics unoiziva here. Politics change, not politics. Vanhu ndorakaumba munhu iri. Irori ivhui rikasaereswa. Ndiro rinoitirwa weti newana nezvidhakwa iro ivhui. Rakaumbe munhu. Vari kumusha vasina matoilet. Vanobva vaenda muivhuimo. Ndome vanoenda. Saka kana usina kuponeswa uine mweya weivhuiri rakaende weti mumusoro mako munozare weti. Jesus who brought peace to everyone. Saka tinotaura nya
mazina Jesu we Nazareta. Tikutaura nesimba ra Jesu. Rakaita kuti vamwe varume vaite ma gentlemen. Iwe watovenga hey, enge zvekuba, hey motoka iri kufamba nayo, wakaone pimari. Motoka idzi ndo dzetinofana kutofamba nadzo. Motoka idzi tinofana dai dai tonga zvakamira mushe. Munhu wega wega aifamba nendege. Tichitaura nyaya kudenga kwetiri kuparidzawo. We start from here. Tinotangira denga racho pano. Zvino uri mugehena kana uchiramba mashoko aya. Vese vanokuona maraini kana kumusha kwako havachadi kuti usvike ikoko. Pese pangawa pamusika une mhirizhonga, pangawa mukombi une mhirizhonga, mungawa mubhazi, mustoro mwapinda une mhirizhonga. Wherever you go, you cause problems. Haukotseri kugara munyika. Wakatukwa musoro une zvakazara imo. Vanhu ngavati kana wasvika, mukomati, mukoma kingi wasvika, makadiriko mukoma kingi, newana mai wofara. Haigona kuti wasvika kuti pese pewasvika, vanhu vanochema, pewasvika pese, vanhu vanomhanya. You are not a good person. Hausiri munhu uri right. Ndose tawira nevhangeri iri richinje wana Sauro. Vakadzi vanorova varume. Vakadzi vanorova hama dzevarume. Vanorova manebhazi avo. Vakadzi vakazara misoro ine turo tukuya tukenda taura. Marini tichitya vanhu ngaisvike nguva yekuzivana kuna Mwari wakatida. Takapuwa upfumi munyika yedu. Nyika yakapfuma, ine ngoda, ine zvese, but hamuzwi kunaka kwazvo ngekuti muri kumarana marana. Matsoka kuya kuna Jesu. Bhaibheri robva rati muchatya zvakanaka zvenyika yenyu. Muchatya zvakanaka zvenyika yenyu. Anodeura ropa romunhu. Yes. Ropa rake richadeurwawo. My God. Nokuti Mwari akasika munhu mumufananidzo wake. That's right, Karabasi. Materera zvakanaka. Mwechizviita munofunga muri kuita zvine musoro. But Mwari ari kukunyora. Uraya huku. Hauiti ngozi. Uraya mbudzi, hapana chinouya. Uraya ng'ombe, chiuraya munhu uone. Nhasi dzimba dzevanhu vanhu vari kupera kufa. Moenda kumaprofita manyeperwa. Imuri kukanganwa kuti pane munhu wamakanchingindidza. Mwechiti iye uri kuti makandiurayirei. Saka uri kuona mipengo yakawanda yevarume. Tendeuka. Jesu, Jesu, ngazwi retsitsi, vanhu vake vauya pano, nevari mudzimba, ngavazwi retsitsi, umwe naumwe amhanye netsoka dzake. Kutsvaka nekuuya kugashira Jesu weNazareta. Wetakapuwa pachena. Takamupiwa. Iye anopa peace. Une. Praise. Vati taine kusimuka netsoka dzenyu. Vati taine kusimuka netsoka dzenyu. Hanzi mwana muparadzi wakati anzwa. Afunga, afunga mana mparadzi, akafamba, hanzi akasimuka, mana mparadzi wakasimuka, achiti ndakuenda kuna baba wangu, ndinomukokai hama dzangu.
tufabai mchuya pambeli pana dina matenemi pambai mwili panu pambeli wano teachers mara na mosi ya kia mandi lakutu